A fire broke out at the home of the Deputy Finance Minister, David Kudakwashi Mnangagwa, son of President Emerson Mnangagwa. The blaze erupted late last night and reignited this morning, causing significant damage to the property located on Mount Carmel Road, Borodo. Achipiri mushe muri Zimbabwe, aiwa uchinzwa headline rakadai sunzoti aiwa kumba kwa Deputy Minister kana mwana wa President Emerson Mnangagwa aiwa kunobvira kunobatira moto. Achipiri mushe amene kuti fight iyi aiwa iri kumbobva kupi chii munyaskuitika. Sabina mashoko sinyogwa kwaita muzara nhasi kuti bo subscribe like kuti na on the bell icon tipira mna munyogwa muchinzini. Impeccable sources have revealed to Zim that this incident is not isolated. The homes of over 12 senior aides ministers of President Mnangagwa have been stormed into an unknown assailant in recent days. These attacks echo the tumultuous pre-2017 coup period when Sydney Sekeramai, a favored successor to Mugabe, experienced a similar home invasion. Ndopasvika vari kubuda panapa zvinzi vakomanaka aiwa zvinhu zvakuitika izvi zvakamboitika muna 2017 paitaugwa nhau dzemakupu zvamboitika kune anonzi Sydney Sekeramai uyo aingofungidzirwa kunzi aiwa ndiye pamwe angazosirwa matomu aiwa vaiva president vamugabe. Saka ndozvikunzi ndozvakuitika kumba kwa Deputy Minister weFinance kana kuti mwana waED Mnangagwa. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chiri very tragic, chiri very critical, chinondoshamisa. Pene comment section medu mafungiro enyu, subscribe, like, turn on the bell icon.